Uye terekezi baba vedu panzvimbo ino baba namai matifunga mzera mambo Jesu. Amen. Tinofana zvizhinji zvataurwa first lady kumba kwedu vari pano chiziye. Amen. Karigarika sikupinda mushoko. Ndaniverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaJohn chapter 9. John chapter 9 from verse 1. And as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciples asked the Master, who did sin, this man or his parents, that he was born blind? Jesus answered, neither this man sinned or his parents, but that the works of God should be made manifest in him. I must work the works of him that sent me while it is day. The night cometh, when no man can work. As long I am in the world, I am the light of the world. When he had spoken, he spat on the ground and made clay, and he anointed the blind man's eyes with clay. And he said unto him, go and wash in the pool of Siloam, which is by interpretation sent. He went his way therefore and washed and came seeing. The neighbors therefore, and they which before he had seen him, that he was blind, they said, is he not the man that sat there and begged? Some said, this is he. Others said, he is like. But he said, I am he. The guy did not matter. Baba tinotenda panzvimbo ino manera anotaura ikupenyu wedu tushobora yuri tsure. Ritidzidzise retisimbisa rekutigonesa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Mwari wakudzwe nekuda kweshoko rawo. Ndaitirwa zvakanaka mufundisi wataura nyaya yekumapostori. Zvakaoma. Kwandakanoparidza kuverengwe Bible. Kumapostori emagemenza. So takasvika namamazanza munowashe zvesutu bvisai, butsu bvisai, gemenzi dirori. Bible isai mota ngachichi. But Mwari une chikonzero. Ndakanzwa peace mandiri after ministering to them. Why? Because isusu manje tsane takati ngwanisei. Bible ndokono ngetisina kuribata but rakandibata zvavo. So Kristu nongoshuvirwa rakavhurwa kana rakavharwa. So ndakasiya mapostori vachiti Jesu wakanaka. Nyandavenga pano pane murume akaberekwa ribofu. Jesu paakaona murume uyu nevadzidzi vake pavakazviona kuti ari kuonekwa naJesu, vakava nemubvunzo. Ishe ndiani akatadza kuti murume uyu aberekwe ribofu? Information iri kutsvakwa nevadzidzi to me iri unnecessary. Havasi kuda kutsvaga kuti chii chingaitwa kuti murume uyu aone. Vari kuda kutsvaga wokuhoblema nekunongedzera kuti sei pane problem. Pane kuti vari kufamba naJesu anova solution, answer. But you vari kutsvaga somebody to blame. While least vari kufamba nemhinduro. So harivablame zvakanyanya wai nokuti Jesu akavati I will make you fishers of men. So vari muprocess yemaking. They were still in the process of making. Saka ndoma era anokuitika wakana kuti process. So Jesu wakaporesa murume nenzira yandidira zvakanaka kuyandidena kuti shumire vhesi. Ndiye Jesu wakati kuna blind Bartimaeus shinura chiona. Pasina chimwe chinhu chaitwa Bartimaeus ndobva aona. But paauya pane murume uyu apfira mate pasi ndobva akanya ivhu. Bible harina kuti wakaisa mavhu kumeso verenga futi rati he anointed the man's eyes with clay. Harina kuti Jesu wakaisa mavhu rati Jesu wakamuzodza nemavhu. Kwete kumuzora, kuzodza. Chirungu chati he anointed the man's eyes with clay. Saka ipapa
walidendo kundiparidza usaka what is anointing. Yeah. Nokuti kana dhaga raiswa kumeso emunhu ane problem yekusaona. Nokuti chandinotoziva ndechekuti munhu chaangada haangade mavhu. Yeah. Why? Nokuti mavhu achiswa kumeso asi right. Yeah. But Bible rati nzira iyoyi inotaura kuti kuzodzwa kwemunhu kuiswa problem pari kuda solution. Nokuti kuiswa madhaga mumeso iproblem. But Bible rati Jesu ari kuronga solution but achikanyanisa maproblems. So ndinofara kuti murume uyu haana kukomplena kuti ndiani ari kundiisa mavhu. Nokuti chaari kuda murume uyu kuona kwete kuiswa mavhu. Eshona inoti mavhu akapinda meso nadzo atoshorwa nemavhu. Ndakari kukanganisa kuona. Kureva kuti chakamakwa nemurume uyu kuti chisapinde meso ake ivhu. But Jesu ari kushanda nezvakamakwa. Zvobva zvanzi neBible i-anointing. Chisingafarirwe nemunhu wese mumeso ake ivhu. So Jesu ndokubva atora chisingafarirwe kuti agadzire zvinofarirwa. Saka muchiona kuti vazhinji mukunamata Mwari vakatoudza zodzo musituation yako but wakaritrita seproblem. Ivhu ichienda mumeso ebofu, ivhu ikaiswa mumeso idambudziko. Asi Bible rati Jesu achida kupedza dambudziko rebofu akashanda nezvinhu zvinokonzera problem mumeso. But the Bible ndokubva rati he anointed. Anointing it breaks yokes of bondage. Kana pana pandine anointing inenge problem. Ndaona vazhinji vachiresista anointing. Vazhinji vedu vari kutsvaka kuzodzwa, vari kutsvaka zodzo. But zodzo rikakanyaniswa neproblem unotiza. Unopedzisira wakutsvaka solution. Kwaisiri nokuti kwairi kune problem inova solution. Jesus. Revive. Ulingo wapedza kubirwa mari munyika watamba raundi vanachokuvhara oda kuchechi mapashungurwa Mwari anokupfumisa rapedza kupaidzwa rakadaro kobvanzi uyai muisofari wozonoti vakunditorera shoma yasana unotiza futi. Let it give him anointing to receive. Zvinhu zvimuchapa nevanhu kuti Mwari tiitirei. Mwari akatanga kuzviita vanotiza. Hama dzangu meso maziso ari sensitive kuivhu. Chakamakwa nemunhu pakatosunga chapupuri munhu anomuvhara meso. Why anoziva kuti ivhu nemeso zviri sensitive hazvisi right. Handidi ivhu, handidi jecha meso mangu. But Jesu ndokubva uya nenzira inoti kune kumwe kuzodza kunofanana nedambudziko zvokuti ukasatendera Mwari kupedza dambudziko rako nechadambudziko ravari kukanyanisa unoramba ukofu. Saka tine vazhinji vane makore nenguva refu asi Mwari wacho handoni ndakamatura kuti masvita yeti solution yezvinhu zvako yakavigwa muproblem yauri kutiza. Why? Nekuda kwokuti to you kuiswa mavhu but to this man haana kuiswa mavhu, akaanointwa nemavhu. Akagona kuinterpreta kuti uba hakusi kuiswa ivhu uku ndokuzodzwa manje. Kuti when you are mature unogona kuinterpreta zvinhu kana uri mudiki. Saka kuti vanhu vadiki kana ngabaiwa majekiseni muchipatara anochema anogona kutonzvenga kana kutiza atoita kubatwa. But munhu mukuru anosvika paanoshura kudai ndabaiwa majekiseni. Why? Because munhu mukuru anoziva kuti jekiseni rinorapa, mudiki anoziva kuti rinobaya. So kugona kuinterpreta kunoita kuti ufarire solution kana kuti utize solution. Jesus. Ndiye Jesu wakati kuna blind Bartimaeus, receive your sight. Bartimaeus ndokubva aona.
But pauya pane murumo asi kushanda neformula blind Bartimaeus. So tini vanhu vekuti vane formula havana revelation yezvida kuitwa naMwari muupenyu hwake. Zvakanaka kunzwa testimony dzevanhu, but chaunofanirwa kuziva ndechekuti testimony inotiratidza kuti Mwari vachiri kuita zvinhu, but kuti vachaita nenzira iyoyo kwauri it's a mystery. Nokuti kune mumwe anongodzi receive your sight, kune mumwe anonzi anotombokutoshora mushaka. Saka uyu kana akambonzwa kuti hakuna akaiswa mavhu, anobata ruoko rwaJesu kuti hakuna Jesu akadaro. Pane pekuti Mwari vakataura chinhu munzwa vanhu vachiramba kuti hasi Mwari. Why? Vane experience yekumupita kwaMwari kwaakaita nevamwe vanhu kusiriko kwaangaite naiwo. Ndo challenge inogona kuitika pachechi pakati pavanhu vakuru nevadiki. Vakuru vanoti chechi takabva nayo kure, vadiki vada kuenda nayo kure. So kune vasvika nevanoda kusimudzira. Because vakabva kure vane experience. Avachada kupika the revelation. Kuti vafana vanoriziswa ina mutanga nhasi muBhaibheri pakamboratidzwa vana vadiki kuenda kuna Jesu. Kwete mabhishopu. Pane mabhishopu paakabhoingana netuvana Bhaibheri. Jesu akati vana vauye kuti vaitorambidzwa namaPita vana. Munamato umwe munhu ndokuti Mwari situation yangu ine makore ngaigadziriswe. Mwari wobva vatuma muranda wavo nemavhu. Unobva aiwa muna mudani wamunhu washe aiwa aiwa makutondikanganisa. Why? Because mavhu ari sensitive kumeso, mari iri sensitive kumunhu anoishaya. Ukatoda kuparidza zvemari kumunhu anoshaya mari anototi ndaanotsvaga iri nani. Gamba kutadza kuinterpreta kuti mavhu ari sensitive kumeso. Vari kugadzira kuti kofu igone kuona nhasi. Dai Mwari vachipa kukura tavane revelation. Tiregere kutiza patinofanirwa kupona. Tiregere kuresista solution yaunzwa naMwari muupenyu hwedu. Tiregere kufunga kwenyama, but tive nepfungwa yemweya. Tive neziso remweya, tive nekuona kuti different. Nokuti pano murume uyu aiswa mavhu mumeso, haana kucomplain, haana kuchema, haana kuresista. Why? The Bible writes Jesus anointed this man's eyes with mud. Apedza kuiswa mavhu ndobva apiwa assignment nokutumwa, enda unogeza kurwizi Siloam. Ibaba ndopaonera kuti he mentioned the name of the river, which means not every river is assigned for your situation. Nzizi dzakawanda, but Jesu ari kuti iwewe situation yako inoda rwizi runonzi Siloam. Kureva kuti ndikakuisa mavhu unogona kutotsvaka mvura iri close. Ngwarira kuenda padhuze pasina solution. Uchitya kuenda kure kunopedza upofu hwako. Nokuti kana vanhu mature, they don't see distance, they see solution. So azvishamisa munhu achigwakura toda nemwe chechi iri kure. Kuchinetsika kuti kuno dzakazara, hakusini kuzara kwadzo. Upofu unopera here kana ndageza. Ndomba medically zvinomboitika kuti ukarwara unonzi aenda pachipatara unomwanzi atishatswewa aitwaona mugawani. Zvese zvipatara, but vane kuunderstanda nachiremba kuti pana paanofa. Vatakaita mugawani anogona kurarama. Medically, naturally, tinozvitenda. Spiritually, manje kuti aiwa dziri padhuze idzodzo. Kwese kuna Mwari. Vhururu! Dzese nzizi dzine mvura but dzinopedza upofu hwako. Revelation. Kuti kwese kuna Mwari, mastatement yevanhu vasati vamatura. Icho pari kwese kuna Mwari, but hakusi kwese Mwari paanoita zvinhu. Kana kwese kuna Mwari, sei Mwari akati muna Abhurahamu mubva uko uye mugomora ndichakuratidza. Iyo nyika ine makomo unzi panera ndichakuratidza. Kureva kuti one of the mountains, which means handidi kuita newe pamakomo ese ese.
But the next moment he assigned for you. Okay, I'll download this way. Genesis 22:14. You know, Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Even nobody missed the almost but Jehovah Jireh, he was not naming God. Genesis 22:14. Abraham wakatumidza gomo kuti Jehovah Jireh, zvichireva kuti pagomo rino Mwari unopa. Nekuti haisi nyaya Mwari anopa, inyaya Mwari anopa pane gomo ripi. Okufara kuti uite Bible unokuda so. Abraham ana kuti kuna Mwari na Jehovah Jireh. He did not name God. He named the place. Yes. Jesus. Why? Because place in Nyaya. Moriah is a mountainous place. Thank God I was in Israel about 3 months ago now. I see Jimmy playing in the land of Moriah in the Makoma Kawanda. So Genesis 22, verse Moriah 3. At one of the mountains, which means it's a mountainous place. All right. Yeah. So, usienda unogeza mslomo, utorivangere kuti usatrusted zimwe mvura. Sure unogona kugeza basiri pemba kwa ukachena but kuona ndina sure. Why? Because kune reason reassigned concerning your issue. Yeah. Thank you, Jesus. Because all the rooms are borrowed while for more. For 10 years, that's no one. Being of like a family of America, no one, Akazouya ku Bethlehem aro wana Boaz akawani mwana. Yeah. But we part I see nyaya kuti abereke. Agro. Ukasaziva kuna Boaz. Unachekera kusina mwana. Yesu unotaura pamusoro pezita reRwizi. Jesus. That's why Naaman achida kuporeswa aenda kuSamaria. Anoti naElisha enda unogeza kuJorodhani. Naaman otaiwa kwandinobva Damasiko kune nzizi zhinji wani. Chaari kufunga iye ari kufunga pamusoro pemvura. Ganga uyeze prophet ari kutakatarisa Jorodhani. Ari kuona Johani aina Jesu nenda tichivhurika. Kureva kuti ndinotaura pamusoro paJesu kwete mvura. Nokuti nzizi dzeDhamasiko hadzina Kristu wandiri kuona. But ndikatarisa Jorodhani ndiri kuona mwanakomana waMwari achibhabhatidzwa. Kureva kuti vanhu vanoona mvura mumwe achiona Kristu pamvura. Jesus. So Jesu unoti aenda akonogeza kuSilomo. Kureva kuti ndatokuudza kuenda usatsvaga mvura dziri padhuze. Kana anoda kuitira favor kuti matosvara hei pano. Audza kuti helpeni not for now. Varira kubatsirwa nevanhu vasina kutumwa naMwari kubatsira upenyu hwako. Nokuti kunongo rubatsiro rwokusika upofu. Vanokugeza maziso vasiwo usingaone futi. Vaudza kuti thank you nemvura ino but kune kwandanzi naShe. Kuti yaitikupitirira pasera kuti kuna matakakanaka but kune kwandanzi naShe. Why? Nokuti ndine situation iri kuda the kind of anointing yepaSilomo. Isingandisiye ndakangochena but ndamunhu anotoona. So Jesu wakatuma bofu. So challenging. Haana kuti vadzidzi vake akubate maoko ende nayo. He was sent. Iye kwakubvuma kutumwa asingaoni. Panatanga kuerenga pamusoro pacho Jesu angataura kuti I'm the light of the world. So ndadiscover kuti chiri kunzi light ndo chinoita kuti munhu aone. Because magetsi akaenda even une masomo aungaoni. Why chinoita kuti ugone kuona is light. So Jesu pati I am the light murume yazvinzwa Jesu achitaura. Kuti handina chimwe chichamutadzisa nokuti kana ari light asinzorasika. So murume akatumwa ndokubva aenda kundogeza kuSilomo. Chaari kufarira kuziva amutuma
Nziziya ari kuenda anoiziva kusaka asina kuuza kuti sinomiri kuta unati aimboendako anotoziva kuti nguva akambogezako but pese paaigeza airamba ari bofu why nokuti aigeza from his own understanding. But today ari kundogeza nekuda kwokuti he is sent by Jesus. Jesu ngaaive effect changer nokuti pane pawakagutira business uri wega pana mari yakabuda but ndoda kuti umbozvitsaya wana Jesu wacho unosara kuti vadzidzi vairarama nekuti vakabata hwewe votengesa. Pakauya Jesu mlife mao vakamutuma futi kunobata hwewe. Peter akadzika unobata hwewe tida kubhadhara mutero wetemberi haana kuzokubata hwewe uye nayo titengese anzokubata hwewe uvhire mukanwa inobhadhara yega. There's a difference. Haana kunotsvaga customer buyer honi ndoenda bhaya buyer futi neighbor umboti padise kana hona aigadzire mari kudati mari kuna akairasa mumvura ene mususpecta John iye kuti mwari vati ita chakati wakwenda kusimo zvinorasa mari zvechiinzwe situation yako mwari naiva vakairapa kudhara but problem wakatsita solution se problem nokuti wanga usiri kuziva ari kutaura newe kuti ndiani munhu nje akamisa mavhu kumeso ngokota ari kutoshora but kana ari Jesu fara nokuti ane nyaya dzaari kugadzira nyika ikakutorera popota vari kubira but kana ari mwari wauri kupa akatendeka ane nyaya dzaari kugadzira. So nyaya insensitive kumunanga broker inyaya igiving anoona madhaka zveshe ayanzona chechi yatanga vakomana mavuka shoma yasara yonzunza futi nyozonoti ando mavu manja vanozwisisa munhu anotoshorwa munhu anoona so kufureswa mavu kumesiyoitesisa complain rinoziva chinhu wani ine mavu uye ndisina agara akafanana saka ndifana kucomplain. Shoma yawinayo kaunza kuna mwari chinoita kuti uregere kucomplain ndechi usati waunza aunza wachecha vachita varombautera mari dzedu asi wakauya uri meni kana kuti chechi kuita murombo uye uri mbinga wakadii kumbopopota usinongondipa shoma chii usati wabvisa chakambokutorera kuti urarame life yeshoma chii Modipa revai munhu chechininzwe mavhu haasi right but Jesu anomboshanda nawo ndo akakanya mavhu akaisa meso emunhu saka murume uyu apiwa the reason yekuendera kumvura nokuti akanzi ngoenda asina mavhu the reason to go anoti atogeza kuseni nditori right taura zvimweshe saka Jesu ari kuti ndaakukupa a reason enda unogeza kusilomo saka inini I love statement yekuti Jesu last bus stop that's true but ndongoita breakdown panoti Jesu nokuti mukadzi ave the issue of blood haana kubata Jesu akabata hembe but Jesu ndobva ati pana andibata Jesu haana kuti pana abata hembe yangu anoti pana andibata yet Bible not she touched the hem of his garment not him the person but the hem of the garment but Jesu haati pana arundibata hembe anoti pana andibata kuti iye Jesu pachake ari ma extension ekuti unogona kumupotsa as a person but omubata as a cloth and receive zviri muna person nokuti kana mukadzi asina kubata Jesu as a person haafanira kuwana zviri muna Jesu nokuti apotsa but paabata hembe Jesu akuti ndanzwa simba richibuda mandiri kureva kuti kune area dzaunogona kuwana simba raMwari but wabata the extension of God
So Jesu bari kutuma munhu enda kuSilomu. Bible notice is kuti Silomu ikainterpretwa. Inoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. In other words, Jesu ari kuti kudii? Ini ndakatumwa naBaba, but ndinewo ndakazotuma ofuti. Ukapotsana newo ndakatuma, even wasangana neni, ndinokubvunira futi iko. Idada kumuma ikarumura kanakaona na Jesu watu chai. Jesu nobata ayo watoto kutuma kumwe futi. Why? Because kuruhusiwa kuti uende Silomu zinora kutumwa. Ini nofunda akatumwa naBaba. But Baba vakandituma ndinamva selfish. Ndinema ndakashunza kuti ndibatsirane basa ndivatume. Saka iwe uchienda unogeza kuSilomu. Kureva kuti wasangana neni akatumwa naBaba. But akatumwa naBaba ale vaakatumwa futi kuti vadzire institution yako. Saka pane pamwe kuti Mwari wacho muzhinji unaye but asleep. Inyaya kuti kwaanoda kuti uenda usikuenda uramba ukamira pai. Zviri pachena na Bhabhuri rati murume akadzoka achiona. Zvinoreva kuti paanga aina Jesu akaramba asingaoni. Jesu unaye muzhinji pane zvisiri kuvhurika. Zvanzi akaenda akanogeza akadzoka achiona. Zvorati paanga aina Jesu zvese zvaitwa akaramba ine problem. Iye aina Jesu. Kusvika aenda kwanzi naJesu enda. Kwari kunzi enda kwakaita sei? Inzizi inonzi Silomu inoreva kuti kutumwa. So Jesu ari kuti ukaignora ndakatuma. Nenyuwo futi inomira newe ine problem. Madzika. Haino zvinamatira Mwari wangu munhu andakasanga Mwari wacho anoti haugone kudaidini kana wakavenga munhu. Bhuku raGenesis rinoti nhamo yakatanga kuonekwa ine munhu naMwari. Yaiva nhamo yemunhu asina munhu, kwete munhu asina Mwari. Mwari vakati kudii kuna Adamu? It's not good for a man to be alone. Yet God was with men, but God was still worried for men. Because man was lacking men, yet he was with God. Mwari vakasvika pakunzwira tsitsi munhu wavainaye nokuti haana munhu, kwete kuti haana Mwari. Ashota munhu, saka Mwari vatokunzwira tsitsi pashaya munhu zvingava zvifambire. Ivo Mwari varipo, vakati kuti kana uneni zvevamwana hazvina basa resu. Vakataiwa, I'm very sorry. Problem yako yakuda munhu. Why? Because the prophetic word yakanzi naMwari, be fruitful, multiply. Even Adam asina kuita sin ari munhu asirias pakunamata. Haiti kusvika mudzimai. Hapana multiplication kusvika ane mukadzi. Saka Mwari pavakadzoka vakati there is a prophetic word hanging. Ene iro harigadzirike kusvika wane munhu nyangwe uine. So pane pamwe pekuti pamusoro peupenyu hwako pane a prophetic word riri hanging. What is missing? Somebody. Ende munhu iyeyo manje zita rake mukadzi waakapiwa zita rake rekutanga akanzi helper kwete Eve. Problem yako urikuona Eve kwete helper. Urikuona mfundisi kwete helper. Urikuona bishop kwete helper. Zita rake hasi Eva aiva akatozopiwa time. Rake chaiva nonzi naMwari suitable helper. Kureva kuti Mwari vachibata munhu vari kumupa helper. Ivo Mwari vari mubatsiri, but vanoti manje ukashaya mumwe mubatsiri nyangwe ini ndiripo. Chechi, handisi kukudzidzisai kunamata munhu, but ndinoda kudzidzisai kuti kunamata kune chekuita nevanhu. For example, iye Jesu pachake he became man. Kuratidza nyaya chekuda munhu, Mwari akapedzisira munhu. He was the word became flesh. Kureva kuti akanyatsoona ndikaramba ndiri Mwari munhu hatibatsiriki. Vari Mwari havaigona kuenda pamuchinjikwa, but pavakava munhu ndiye akaenda pacross. Kureva kuti nyaya yako ikashota munhu. Munhu Mwari, he became man to help men. Vanhu varumwa nenyoka murenje. Vanhu vati kuna Mozisi, taurira Mwari wako adzinge nyoka pakati pedu. Mwari vakati kuna Mozisi, gadzira imwe. Solution pane painofanana neproblem. Munhu
kunogadzira problem kuti vanokule problem. Vanhu vainei vakati Moses ngaataure naMwari, Mwari vabvise nyoka. Ndoenga the only way out yevanhu kuti vapone. Manje Moses anonzwa Mwari kudarika vanhu. Mwari ndobva vatona Moses tiri kudiwa apa vanhu varomwa nenyoka. Chigadzira imwe nyoka. Imagine asati aigadzira angodzoka nevhangeri kuvanhu kuti Mwari vati ndigadzire imwe. Unotora kuti uyo haachanamata vanhu. Haachanzwa Mwari Moses chagaipo bishop uyo haachanzwa Mwari. Kune solution yakafana neproblem. Ende izvezvi uri busy kutiza solution nokuti uri kuifananidza neproblem. Hausi kuona chaMwari. Tine nzira dzatinofunga dai Mwari atibatsira nenzira iyi. Taurira Mwari abvise nyoka pakati pedu. Yeti vanhu ndo vari murenjera. Azoti ari kumarengo mumwe nyoka here kana kuti vanhu. Vanhu vari musango voda kuti nyoka dziri kutaura. Kana paitsi yawo. Ari kumarengo mumwe munhu kana. Chechi ndizwe. Pana ane upofu wake pano nhasi. Ane nguva anamati wanzwa. But Mwari pani pavanotaura newe kuti ite chakati. Enda kusiro. Nokuti paakaiswa mavhu kumeso, he was anointed Messiah. Akaenda ndobva andogeza murizisilomo. Kugeza kureva kuti ivhu riri mumeso rakasara mumvura. Kune zvaakanosiya kuna akatumwa. Alright. Unzwika? Mavhu. Saka ndikutoshora vanhu. Dai Mwari atibatsira takura tanyatsodzvinzwa. Enda undogeza. Kugeza kureva kuti ari kundobvisa zvaiswa naJesu paari. Mavhu achienda mvura. Mwari vane zvawakakupa. Vakasi zvako. Zvikaramba zviri unoramba uri bofu. Mwari vane tsika yekukupa zvinhu zvevanhu. Iwe unozva kuti zvinhu zvinonzi zvako hausiriwo unazvo kusvika waona mumwe munhu. Wese mukomana ari pano une vana, but vanenge vahombofa kwavawana because vane mumwe munhu. Hauna kuzvinzwa. Ukawana munhu iye ndopauchawana vana vako. Vasikana vako unondifamba vane vana vanhu. Aone kana ane nhubo raunobvunza kuti ndeyangu. Vane zvinhu zvevanhu. Enda kusilo unogeza. Kuti akaenda ari bofu. Rwendo rwebofu runoti remei. Haisi rwendo ruri easy. Why? Anoshandisa fili makupu. Achibvunza kuti ndasvika here ndiko here. Rwendo rwacho runoti remei. But kune maresults akanaka. Nature yedu manje tinoda zvisingareme. Wese akafoira kuti kora itoda kubasa rekutamba kwese iko. Hadi kuzvionesera kuti averenge hada zvingogara zvakangopfara sei. Zvinenge zvatiomei, zvinenge zviri kutinetsei, but ukaziva the end result. Bible says Jesus endured the cross. Why? Because aiziva the glory in after. Ukaziva zvida kuitwa naMwari pazvinhu zvauri kunzi ita, you do it with joy. Kusaziva ndoona tisaite. Mwari pavakandidana, dai vakandionesa zvaiva kumberi, ndaigona kuita tichimhanya. But pandakazviona ndopandakasi Mwari vanga vakaronga apo mani. Zvese zvanga zvirimo mukushumira ivhangeri yavo. Pane panoinzwa kunetsa nekuora mwoyo. Gamba dainetera dzimwe nyaya dzakandinakira. Rwendo rwebofu runorwadza. Saka toona munhu kana kunzi ave qualified doctor, it takes years. Ari kuuniversity achiverenga, it takes years.
Iti kataito komuntu doko kanonakidza. But it takes years. But kune shortcut anyway. Ngasaendawo ku university unonotrainwawo neng'anga. After 1 week pakutorapa. But vaisitara vanomupa futi. Unonzi which doctor mubvunze chiremba kuti. Why zvatorwa mumakore iwo 1 week. Ukaziva kuti alisa mavumeso ndiani. You won't complain. Vazhinji vedu mavha takaiswa takatomabvisa tikatiza. Takatomubata ruoko tikati usadaro. Why? Because tine dzimwe experience dzatakaudzwa kunzi aiyo kana achimuporesa blind vachina saka kuti CVSI ndokubva apora. Ese ari mapofu, but the process yanga iri different. Izvo zvidai wakatoona kare, but nzira yakashandiswa haina kukuitira zvakanaka. Waibona kuti ndinamatire zvakanaka kubatwa musoro, but chakanakisa kubatwa mukati memusoro. Nokuti Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Pane zvinoda kuitwa. Mavumeso ari sensitive. Kusvika wakutenda vhangeri sensitive, ukaziva kuti ndera Mwari, nyangwe richibohwa sei chirwadza sei, rine zvinhu zvangu. Ukaziva kuti ndiMwari ari kuita zvinhu, nyangwe zvikaita sekunge zvinorwadza zvinobohwa, unongoziva kuti akatendeka. There is something good chinobuda pazvinhu. Zvakadai vanhu vachinenge sinoita madzimai akanyika ite chinowanda. Icho kwaunonzwa madzimai achitibereka kunorwadza, but havasiye. Bereka unorwadza achipusha zvacho. Inogara zvirwadza pakungomira. Ani mwana wati 5 but hachinje statement. Unorwadza. Mom 6 unorwadza sky. Saka vanimotivata. Vakaziva the joy yekuva une mwana wacho inodarika the pain yekunemba. Rwendo rwembofu runotoda munhu ari mature. Anoziva kuti Mwari vari kuziva zvavari kuita. When I started ministering, ndaifamba netsoka kubva mutauni about 13 km kwainzi kuwadzana chipinda mutauni kuna first kunoparidza. Rwendo rwacho rwaibohwa, rwairwadza. Vanhu vaindiona vane zvavaitaura. Vanhu vane zvavaitaura. But mazuva ano vakachinja zvekutaura. Unodzoka wakuona chete. Ukatendera Mwari hauramba uri bofu kuine pachako. Ukatendera izwi raJehovha hauramba uri bofu. Pane shanduko inoitika bedzi. Waita vasati munhu achifamba. Mazuva ano unoona ndichidhiraivha. Tinochinja mafambiro. Haudzoki uchifamba. Kana uri bofu ukaenda kusilomu unodzoka wakuona. Madai ndakavateerera dai ndichiri kungofamba. Ndakaziva kuti kana ari Mwari wataura ndichafamba, but kana ndakudzoka aiwa pane chandinosangana nacho. Tine vanhu vakapiwa assignment, but inoita kuti aregere kuita tackle the assignment. Anonzwa kuti vanhu vari kuti kudii. Iye anotozudza kuti kusvika zvinhu zvanyatsorongeka ndozvinyatsoita. Kana zvakadai so hazvinyatsobuda mushe. Ane tsika yekutumba nemapofu. Haati kuona ndikutume. Anoti tumika uone. Izvo chizvo wakamirira. Akaronga kare but problem hautumike. Ende une chikonzero chiri pachena. Ishe ndikaona muchitume. Iye kuti tumika uone. Leo watanga kuona mudhara. But wakamirira kuona kuti uzotumwa. Iye ada kumutuma kuti udzoke wakuona. Dai Mwari atiwanira nyasha. Sei urizisa solution yakaunzwa naMwari muupenyu. Luke 17:11. Varume 10 wavari maperembudzi pavakati tinzwa ngoni mwanakomana waDhavhidha. Jesu anati receive your healing. Vanga vari in need of healing.
Just have to be, go and show yourself to the priests. Bible not on their way. Like Munzira. Vakazviona kuti vapora. Chakavaporesa kutumika vane problem. Solution ikaibva mumavu. Vazhinji naona vanofara mapofu. Because achingorisa mavu chimutotanga kutopopota. Ndiani hakuna Jesu akadaro. Kwaone kaunofana kuti Jesu akakuda kuti hakuna. Jesu nomuziva. But me akanzishona wani paini mavhandi makirei. Vanhu maybe vane picture tinofuka akaisa zviri gently zviri soft. Ayo mavha akangoenda muziso anokubowa. Wega kuti Jesu ari kuzviita ndiani? Mavha akaenda maziso haiti zvakanaka. But kuna akanzwa kuitirwa zvakanaka nemavhu aJesu. Assignment basa zvaunonzi naMwari ita zvinobohwa naturally spiritually zvine blessing inofisa. Wakatomira kuti vachamunamatira vachadhikera gamba healing yako blessing yako iri hidden assignment. Vanhu vanofarira Mwari waRuth akaita kuti arorwe naBoaz. Secret hombe Boaz haana kuvimba Ruth maraini. Boaz akaona Ruth kumunda achishanda. Pane pamwe kuti kushanda kwako kune mumoyo. Musikana akawanikwa ari mumunda achishanda. Mukadzi waIsaac Rebecca akapa ngamera 10 mvura. Iwe kupa munhu mvura kunotonetsa. Kuna akadarika level yekupa vanhu akatopa nemabhonge munhu. Giving iri kuitwa kungopa mvura ndobva apiwa marriage yake. Law of exchange yekingdom iri very serious now. Same with Moses. Moses ukatisesa nyaya yake haana kuroora achishandisa mari. Akaroora nefight. Wakaona vanasikana vachichera mvura vachidziviswa ndobva apindira akavarwira. Vanasikana vaJetro vakumba ndobva vanti nababa koinda kukasika kuti kune murume atibatsira zvamutorei. Ndokuroora kwakaita Moses. Akaroora nezvibhakera. Imwe mberi chinoda zvibhakera. Asi zvaita kuti aigiro nyaya because atisati dzakatisama dzake. Ende kwaanobva kuIjipti atotiza nyaya yekuti tida kutengesa kuna Faro. Atiza nokuti ane fight yaakabata. Kuna kuti aigona kupinda neta kuitira zvakanaka pane chaturikwana in 10. Varikudiswa patsima ndabasa nawo. Don't lose heart in doing good. Paunoneta ndo panemereka. Kunofight dzawabata dzisiri dzayo. Dzinangokuonesa moyo chete unosvika pane zvako kunzwe kuneta. Assignment. Pane mufundisi Luke chapter 1. Ngaraiti Zakaria baba waJohn the Baptist. Zvanzi juti rakwana rekubhera incense paaltar. Ngirozi Gabriel akauya akamira ku right side. Akati Mwari vanzwa munamato wako. Yet the man was not praying. He was offering. Then anochema. Zakaria akwegura asina mwana mukadzi wake Elizabeth. Nguva yakwana yekuti apinde muofisi Hall of the Holies. Abheri yeti haasuzwa kuti opportunity yawaniswa nedenga yekuti agone kupawo Mwari. But iye asangana naMwari anoti aiwa hazvigoni. Blessing ikavigwa muservice, ikavigwa muassignment, a lot of people will miss it. Munhu anosvika pakuzobuda chechi haina power. Tapinda makore akawanda vane namatira vadeclare hapana chiri kuita. Gamba musiroma musukero. Kune blessing inolindwa mukuita zvinhu. Ndakudza nyaya yekuti vandakaendawo kunodhura. I was not the one akabhadhara. Chakaitika ndechekuti pandinominista kuna First Global ndasa live on Facebook. So kune mumwe mudzimai wekuIreland akawacha tichiparidza. Ndokubva angoti this man is doing good. Ndokubva andifonera. Timakuenda kuIsrael ndikati I want you to go send a passport number. Just like that. And now when I end up to Israel, I was offering the service of the Lord.
Israel yakavigwa unomira parodi zvingoti Jesu akanaka. Saka zvori kurodi kwako unoenda rini? Zvimwe zvinhu zvauri kutsvaga zviwanikirwa kubatwa musoro zvakavigwa muassignment. Mumwe nemumwe munhu ane assignment yaakapiwa naMwari. Ane slow kwaanofanirwa kuenda. Ane zvinhu zvaanofanirwa kuita. Wega unozvinzwa iwewe. But pane chinokurizisa kuti aiwa namata ako bata hawo kusatambira. Vanokwanisa zvese chakubatikana vakaenda isiyana naye. Iwe ngonamata chete. Pese wakaipa pane favor yako ane nawo. Munoziva kuti mukadzi ainzi Rahabu aigara muJeriko aitonzi chifeve. Munhu kutokwalifaya kuti chifeve inauye kuti mumba make munopinda varume vakasiyana siyana. But then akapinda tumwa spy atumwa naJoshua. That's the king of Jericho. Akatuma vanhu kuna Rahabu kuti buritsa varume vapinda imomo. Iyo mumba nechifeve munoboyikana sei mukapinda varume? Andidi kuti Rahabu chifeve iye kuti varume vaingopinda every day. But pakapinda vanochinja wife yake. Mambo akanyumwa kuti uba usizvoufeve uya break through magic. Saka uchiona zvisina basa Satani anokusiya uchiita. But zvinochinja upenyu ane vanhu vaanotuma. Ane message yaanotuma munzeve dzako. Ndinoshaya kuti Rahabu vanoti akaviga varume ava. SaDavid anoti shoko renyu ndakariviga. Chinoita kuti shoko rivigwe rinotapwa. Randiri kuparidza rinotsvagwa rikapinda mauri rinoterwa. Kutanga chiparidza zvake batimarira apa. Rinoterwa randiri kuparidza. Saka ndinoona kuti kana rapinda mauri warinzwa kuti nderamwari rinovigwa. Rahabu kana chiri chifeve mukabe chifeve mukapinda varume anotofeve wacho. Mambo vane problem ineina. But zvanzi vakapinda maspai. Vakanyatsonzvera osa zvinhu zvemuya zvinopikwa muspirit. We are also very breakthrough. Saka ndipani paanoziva kuti zvimwe zvese aita but izvi akaviga manje zvinochinja upenyu hwake izvi. Zvimwe zvese mutendere yaite gaimbe gatambe gadi kana yagivi gaine toilet ngokuti bosi akangopa chete. Osa kune mashoko anoema unotonzwa kuti Church, kune imwe blessing yakavigwa muassignment okuudzwa zvekuita uita saizvozvo. Anointing chayakanakira inoziva pane problem. Anenge mapiritsi kana une headache kana une pain killer haufaniri kutanga waudza zvamuri moswera mudumbu ndokune problem. System yako inoresponda. Ukanwa mapiritsi chero chiri chigumwe chiri kurwadza chinonyarara. Piritsi pain killer inoziva kuti kana tanwiwa rabasa redu kutsvaga chakanwiwa. So anointing yaJehovah inoziva dambudziko rako. So when you tap into the anointing, it addresses your situation. That's why that's the issue of blood. I don't issue of blood. Anointing knows. So what anointing leader say? Kupinda ma assignment. He was anointed and sent. Yadru pari zai mo Israel. Sasa zvanobvumira kuita sopa chechi. Zvine kutosomo upenyu hwako. Ai. Judas akati ndofamba naJesu. Pana Jesu anga alipo. Paenda Jesu anga alipo. Kati shiro yake. Why? Icho chakaita kuti vanhu vaende kuna Judas kutokupa mari kuti ratidze Jesu. Kurati vanga vachiita research kuti pavadzidzi vese uyo anotsvaga mari. Ivo unoti vanhu vaiprofita Judas anoda zvemari. Zvinooneka kuti pavadzidzi vese vari serious batana vanotera nyaya yemari. Ava mukavapa 50 anochibuda chiprogramu ichi.
china inotoziva kuti sei uri pano. Dambudziko rako rinotozikanwa saanotozva kuti ukaita chinotsvaka solution paproblem. Ane masipaya anotuma so. Anzi vanhu vakatumwa mumba marapu kuti varume vapinde mumba vabude. Kubva rini muchidzinga varume mumba mechifemo? Kuti ona kutonzi chifemo unoti maimuregera achizviita everyday. But nhasi mune mweya wekuti ngavabude. Mweya yechina yakanyumwa kuti akomana tinoparara but uyu anorarama. Ende ndo zvakatoitika. Vanhu vese vakaparara mujeriko but Rahabhu wakararama. Why? Nokuti wakagona kuprotecta zvaMwari. Hama dzangu, Mwari uyu kingdom ine maprinciples. Saka this is one of the key. Chimwe chinhu chokuti ukaita unogona kusangana nezvinhu wakanamatira makore makawanda. Chibatwa musoro uchiita zviku kingdom ine makeys. Not one key, makeys. Peter means I give you the keys of the kingdom. Kurati ine madoors akawanda akasiyana siyana. Pana anowana breakthrough yake muassignment. Kungopinda murodhi vanzi endai munoratidza kumapriest, kungopinda murodhi vatopora. Pasina kunzi receive your healing. But the assignment yakagona kunounlocka. Dai Mwari vatibatsira. Murume anonzi Naamani, healing yake yakauya musi waakachinja nature. He was a commander. But chakaita kuti azopora, he was commanded by a servant girl. Kureva kuti akava humble to a level yekuti ari commander anga akunzwawo nevamwe. Wati ndiende kupi amutorawo ma-instructions kune vamwe. Akaenda kuSamaria akapora. Upofu hwako unenge une chekuita nemavhu. Don't resist mavhu aya. Aiwa, anointing haasi mavhu. Sabaibo rinondidzidzisa kuti imwe yacho yaunonge problem itori part of the anointing to help you. Mavhu ari sensitive kumeso, but mavhu akabatwa naJesu anogadzirisa dambudziko remeso. Because anenge atakura the anointing. So anointing iri presence, but to attract the anointing, to activate the anointing kuti kushandire, ndozvoda kuzikanwa. Pano patiri panodarika mawaves eDSTV. Pane bhora rikutotambwa mumhepo, pane zvikunenge goes. But hatizvioni nokuti hatina dishi yekuchuna kuti tibate zviri pano. Kwete zviri kure zviri pano. So anointing inenge masaisai eDS. Panotodarika dzimba michato pauri pa. Panongoshaikwa chinongotora kuti kana mukadzi akabata Jesu akaporeswa, Judas aifamba naJesu, but akafa achicommita suicide. Iye Jesu achinzi life, pane akaluza life achifamba nalife. Ini kuchikoro kwandakafoira umwe wangu wakapasa, saka zviri pachena kuti manotsi ataipiwa anga right, but aisvikira pasiri right. Amikoni kunyepera vabereki, amikoni kunyepera. Because aitogara pasaiti pangu akaita ma-A6. Private aitopiwa zvema-A, ndikazvisa kuma-D. Ini ndakasamba D. Church, the anointing is present. We need the knowledge of the kingdom to make the anointing work for your life. I want us to pray. Kuti Mwari, ndipei moyo wokuti ndigone kunyatsonzwa kuende kuita the assignment yamakada kuti ndiite. Tese hatiparidze, tese hatiimbe, tese hatiite zvakafanana, but takafanana kuti tine zvatofanwa kuita. Tsvaka Mwari chaanoda kuti uite. Tsvaka Mwari chaanoda kuti uite. Why? Nokuti chavanoda kuti uite chinenge mavhu, chinenge chinotoshora, chinorwadza, chinopedza ukofu. Wangu wakapedzwa neassignment yairwadza yaisekwa nevanhu marebe. But nhasi they celebrate me. Vaisenga uchifamba netsonga chinoparidza kuti dzoka usina kana bhutsu yekupfeka.
Banandiri mukutosho wani mavu. Andara zara anointing. Today, they celebrate me. The same people. Yeah. Why? You know that Zora Zera. Kutimavaya Yambara Jesu. I still resist, sister. Don't resist the anointing. I want us to pray. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Thank you for the message. And thank you for the anointing. Every blindness, upofu wakabata pamari zake, upofu wakabata pawanano yake, upofu wakabata pautano wake. Baba, the opening of the heart. May the river Siloam begin to flow and cleanse your people. Baba, the without resist Siloam we go shino. Furangayere meso archeness. Like the name God is so utera wese. Baba, the without the anointing, kuzota. May the anointing cleanse your people this night. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May we raise our hands. I need to make a declaration. Father, I decree and I declare. Every blindness, upofuese manerano. Mesoya mwari. Ndakutara kuzonza pamusoro pawo. Ndakutara kuzonza pamusoro pemesoya mwari. Upofu uri pamari dzake, upofu uri pamuchato wake, upofu uri pane zvaanobata. May the river Siloam begin to flow. Resist Siloam rwavakatuma Mwari kuzodza kwavakaisa pamuranda wenyu. Kuzodza kwavakaisa panzvimbo ino Mwari. Ndakutaura kuyerera kwemvura yepaSiloam. Upofu wese ndinourayira. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every blindness, I release the anointing. I release the grace. Every demonic influence yakakonzera upofu. Pane zvaanoshuvira nekutsvaka. Ndinotaura kuzodza ngakuyerere manerano. Kuzodza ngakuyerere paupenyu hwake. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. We give you glory. We give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Amen. Seated, God bless you. I need to challenge you, church, as we take our time to give unto the Lord. It's a challenge. This mouth. The economy is not good. Things are not okay. But our God is so faithful. I challenge you to visit the pool of Siloam.